Guys ka zvinhu zvakaoma. Eh mukuru muri sei sei? Ah, ngoda ndirwadziwa. Hey. Sorry shamwari hey. Ah, zvakaoma. Zita unonzani? Love more. Love more. ani? Kubva kuri. Yeah. Kunoku kunonzi kwani kuno? Kusambuku. Sabhuku Machipisa. Kuri kuchi? Iri Kariba nyamnyam. Ikariba nyamnyam. Hey, sorry hako shamwari. Ko rwoko hanzi wakaita sei? Ah, rwoko urwu rwanditanga ruchivava kusvika pakuruza kusvika pakushaiwa power kusvika panguva dzinedzi kuti tiwanewo help haa ambozamawo ndega kumbozvimirirawo nditange ndakaenda kuzvipatara nokugumirwawo nokutanga kugarawo pamba ndiri one. Kuenda kugara wega? Ah, madzimai akaenda kudzimba dzavo. Wakasiwa nemukadzi? Ah, tiri vese achienda. Vaienda nechikonzero chei? Ah, waizona munhu arongedza chete. Oh, ko hama dzako, madzikoma ako, vanin'ina, hanzvadzi? Haina akoma ndina mukoma anoti mukoma wangu ndakashaika. Mazvarwa muri two? Takazvarwa tiri two. Alright. Ko hamawo dzekwababa wako? Ah, hapana nadzo ndoziva na one. Inda. Handina bva ndataidzwa namuchembere. Taigara mana sekuru imo. Oh, muchembere wako haana kumbokuratidza hama dzakwababa wako? Havana. Hey, manje uri kurarama sei nhai shamwari? Angorarama sei zvikuchisa kuna Mwari kuti Mwari ndiwo muchengeti. Kuti Mwari ndiwo muchengeti. Eh. Wane makore mangani uchirwadziwa kudai? Iri ne ndiri 5 years. 5 years. Saka kuchipatara wakamboenda? Ah, ndipo nditi ndikamboitawo nezvimariwo ndichishandisa ruoko rwano mugireta gireta zvifodya ndikamboendawo katariswa paida umwe kanzi ah Indi inonzi kenza manje rwadambuka che bhonzo uenda kuzvipatara zvikuru. Ah, kundidai ndidai ah, zvimari zvasvika zvapera. Ndikaona kuti ah, ndichaendepi. Hey. Saka kuhamawo dzimwewo zvausina dzekwababa ko kwamai hauna here hama dzekwamai? Ah, dziripo hadzina hepo kungotariswa uchiti kuti ah, chero munhu aidya sadza achirarama ndizvozvo. Mai sadza racho ndo vanokupa here kana? Ah, ngotsvagawo kana hamawo dzimwewo dzemasaidhi dzanzwawo tsitsi ndo vanokuvigirawo. Vavakidzani? Eh. Shit. Sorry hako shamwari. Ah, upenyu. Manje kuchipatara zviri kufamba sei? Kaizoonai munhu ari panapa. Romana ka? Ya. Kuurungu. Urungwe. Ah, zvinhu zvachona. Apa pari kuda help nokukasika. Pari kuda help nokukasika. Ah, pari kuda help nokukasika shamwari. Shuwa, iye anondibatsira. Sa help yauri kuda ndeyei? Semari chaidzo muzvipatara chaidzo zimusi pa power chairo ndandisina kuda kutodonha chaiko kona kusvika kubatirwa nanin'ina vari kuno wakandishedzawo. Ndaona kuti haa batanai moshinga musatya chiri muri vadoko ndimi hama dzangu nemukwasha ndivo ndokutoita sendivo baba namai vava ndinawo. Ah. Ah, shem, sorry shamwari. Sorry hako. Katona hama dzangu ndofunga muri kungozvionera. Ah, chiitiko chiri panapa chiri kurema. Ah, upenyu hunorwadza. Ngatiwane nzira yekubatsira hama yangu iyi. Ngatiwane nzira dzekuita reach out. Please, please. Ah, ndashaya kuti todii. Na nditorinawo shamwari. Dai ndandinazvo ka dai ndakubatsira but ndine hama dzichaku ndinovimba kuti vakaonawo vhidhiyo ratataura newe iri vanokubatsira handiti utange kunorapwa. Ah, sorry shamwari. Kana Mwari anopindirawo ipapo shuwa. Ya, hama dzangu, onaiwo situation iyi nemurume uyu. Onai. Ah, zviite izvi. Onai. Eh? Ah. Ya. Saka une foni here? Foni hapana izina yakawira mumvura kuti line inokubhulukwa nevana kundivhurisa handina nangu ndikwanise kuvhurisa kuti ndifambe kuenda kunovhurika malaini acho. So unongogara saizvozvo? Ona ndikugara chaiko zviri nani. Ya, ngatibatanei fast fast hama dzangu vanoda kuti tibatsire hama iyi nokukasika. Mwari ari mubatsiri. Orit, rega ndione shamwari ka inini, rega ndiarenje. Handiwati une hama dzako dziri ku dziri ku kwaziko kuChitungwiza? Rega tiite mondinyorera nhamba dzavo and then ndo toarrange kuti uende kuHarare, handiti? Sorry shamwari, so sorry. Unokwanisa kusimuka? Ndisimuka. Try shamwari. Hey. Ah, this is serious. This is so serious. Hey. Yeah, pakashata. Yeah, shame. Yeah, this is serious. Ora chimbotry kusimuka tori. Panotorema, rotorema re. So sorry. Hey.